vakwanise kundidzorerawo zvinhu zvangu pamusoro zvandakarima kwavari ivo nemurume wavo. Murume wavo akashandisa foni yaamai avo kundikonza inini yeti vaandirikota kuti ndidanane naamai. Amai maizwa nei? Torai mwana unyamude. Toda kuti mutaure chokwadi. Chokwadi chokwadi kuti basa ripano. Tiudze nyaya mainzwa nyaya taura murume. Uyu chikomba chenyero. Chikwete. Chii chenyu? Next door. Ko nyaya yekudanana iyi? Yeah. Ndosaka ndauya kuti nditaure chokwadi pamberi penyu changamire. Eh. Eh, Asipedza tichiongera maoko. Unoongera nyama eh. Taurisai. Chakaitika ndechekuti inini foni yangu yakanga ine murume wangu. Saka ava baba ava vakasenda message pafoni yangu ine palaini rangu. Handizivi kuti vakakonzanawo sei asi ndikuziva kuti vaikonzana nemameseji. Vasvika pakudanana nechi nemurume wangu nemameseji. Saka ndofunga vakabvumana kumameseji vakadanana zvekudanana zviya. Murume wangu anga ari dandi. Ndobva azouya ndiratidza kuti ah ndozvakaita sei ndozvaita baba. Ndikati awo asina handina chandikamboita sei chandikambotaura unoka nemuromo zvangu. Hameno pamwe rwanga rwuri ruchiwo rwako. Ndobva ati ah saka toita sei toda kuti tubate murume uyu. Kuitira kuti tiite sei tiende kudare timupfidzise mangwana serese asakonze mukadzi womunhu. Ndobva taita sekudaro shuwa baba ndobva waya ndobva vaita sei ndobva wabatwa nemurume wangu inini baundi. Saka ndofunga takaenda kudare kwaChief Masembura ndobva yakatisa Makaenda kwaMasembura munookwa kupi? Makaenda kwaMasembura munokamani? Handizive murume wangu. Alright, akati aifambira. Tasvika kwaChief Masembura shuwa inini pane kunyepa kwangu ndakakwanisa kupupura kuti ndindaitaura nababa vane mameseji asi ndisiri ini vaitaura varume vega vega. Saka ndosaka ndauya nhasi kuti ndipupure chokwadi kuti ano inini zveshuwa mameseji vanhu vaisenderana vakadanana asi ini handisiri ini vanga vari varume vega vega. Ndosaka ndauya. Mutengo mama inini madzi vanhu avakadanana vese inini munova munhu anga asingadanani nemurume ndobva manje ndakuchikushandisa Munyatsondibata zvakanaka. Ndakuchikushandisa kukuisa munyaya yausingazivi. Imi ndobva mati amen. Muri munhu akaita sei? Ko akaisa akapa uyu nhamba ndiyani? Ah, nhamba dzepanizido ndandagara ndinadzo zvekuti taitombofonana kuti ah unoziva varume vangu vauya kana sina vaisingabvumi vauya vachishungura kana ndikukara kana kuti Ndikubvunza mubvunza amai. Rume yacho kutondera. Ah, pari zvino zvitonetsa asi yekuti ataura ataure zvake but mashoko anotaura Saka ane mhosva ndiyani? Ari ane pfungwa dzakadhanganyika pa ndiyani? Iye murume wacho ari kupi? Aenda uko. Ah, akabuda ane madays because haamboziva nezvenyaya someone akasvika nezuro. Ale? Someone akasvika nezuro anga asingazvizivi akabuda ane madays. Una 21. Takabatana zveback door hazvisi zvechi hazvisi zvemutemo saka ndakuenda kwachief Masembura ndakaenda kwachief Masembura vaza mombe 5 ndobva mombe mbiri nemombe 5 chigaya mombe 2 nechigaya Saka ndokubvunzirana pane vanhu vaviri vane ruyedzo vari pamunhu one makanyimba murume akutaura kuti inini ndini uko vakapiwa muti nokuda kuti pari kuti uyo apiwe muti abvise muti akwira ndouyu iwe wakwirire chiiwe Pamusoro vedare, indakwirira kuti vandidzosere zvinhu zvangu, mombe mbiri nechigayo. Vatora mombe mbiri nechigayo. Ndizvozvo. Ko iwewe pawakakonzwa uchibvuma pafoni kusvika mabvumirana zvoreva kuti iwe waitoda kamukadzi Ya, ndisingade kupedzera dare nguva. Nyaya iripo inini pakukonzwa kwandakaita e, nemurume uyu e, inini ndakazokundikawo ndakaitawo muedzo wekubvuma. Ukabvuma ko iwewe wabvuma kuti shuwa ndokuda wakazowana here nguva yokuti ufambidzane naamai? Aiwa, handina. Hauna here? Ndopandakatodedzwa kubhani kwacho, vanhu varimo mubhani vakatogarira. Hauna here rimwe zuva remazuva raukambotaudzana navo, kungotaura chete zvinoenderana nenyaya dzemunhu? Handina. Saka iwewe wakafungidzira kuti kuchenjera kungoshedzwa kunzi uya kubhani, wobva watondosangana kubhani? Mhozi pavashandisirwa uyo achinzi akushedze mukadzi ka wabva wataiva sekudanana kwashaita mukadzi akushedza koda wakawana nini usina kuwandirwa amaita here zvamaigona kuita izvo? Ko iwewe masvika mubhani chii chakaitika? Hapana chakaitika. Aiwa, masvika mubhani makangoti muchipinda mubhani mabhani mabasa mabasa. Ndizvozvo zvakaitika. Vanhu Alright, zvinowanikwa amai muri part of utsotsi kushandiswa nemurume wenyu kumaedza zvinhu. Hama dzenyu imi zviri kuti chii zviri kumba kwenyu kana imi makashandiswa kudai so because kuti mashama maita kwavasembura maakuonekwa sehure vari kuti chii vanhu kumba kwenyu? Varikutonesawo nezvake nesaka pasipo pamba akamuda pamba nekunyepa. Hamuna kuzodya zvamaida kudya zvemurume uyo, hamuna kuzozvidya, akatora vadya wega. Saka imi mazoona kuti mazvipira zvenyu nekuti maona kuti zvandaifanwa kuti tidye zvezve muri part of matsotsi. Isu murongo judgment yakaitwa nomumwe mambo tine respect, unozviziva, tine respect kasi takuona kuti pakati apa pane chitsotsi chakaitika chigai chikuudzoka asi hatipa kuisiya kahenyu, toda murume uyu kuti auye muno taura hapo. Inini ndaida kuti nditaure nevanhu vera pane nyaya yekuti chokutanga ndoda kuti amai vandiudze kuti murume wavo pasiri kumba izvi izvi anonge ari asi 5 days pesa panga ari kumba zvake. And nyaya yandaona apa pakuongororwa ndaita muchitaura ndiri panapa ndeyekuti dhiri makanga munaro nomuchinda kudhara, asi zvakaitika ndozvekuti murume wenyu akatadza kubata, ndobva aita sekunge akusenzesa yekuda kubata uyu imi mune mudhiri kudhara, because ezvinozvi pamusisi kunetsana murume mazowirirana papi tu uyo dai akwirira murume wenyu kuti katanzore izvo zvangu, but awa nokumukadzi murume haasi kutoziziva kunoti munhu kadhiri kukuwirirana muri two kari kuita kuti ezvinezvi kuti timufikisa adzodze zvinhu anyatsokutoenda nepachena kuti une nyaya kare. Maidanana here amai? Pamusoro dare dare ndakakwirira murume wavo naamai. Wakakwirira vese vari vaviri? Ndakakwirira vese vaviri, vari vaviri vakasamonwa vese. Uchivapa mhosva? Ndichivapa mhosva. Vape mhosva dzavo tinzi kuti vakunyatsokuva nhasi uri kupava mhosva, taura kuti amai ndinokupai mhosva yakati yakati yakati. Pamusoro dare, amai ndinokupai mhosva yekushandiswa kwamakaitwa nemurume wenyu kuti imimi mairatidza kuti madanana neni ndisina kudanana neni. Alright, ngatisiye kana kuti pane zvandiri kuona zvinozokanganisa nyaya yedu pamberi. Ngatisiye kahinga chaizvo. Amai, paukuya kudai.